zvaifamba pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti tezvaro vanoda pfuma yavo mombe 3, mbudzi 2 nemari US $2,000. Yanombodzako chitupa nemari yedare. Izvi zvaitwa zvakudaro ndichalonga tapera achitaurira Kanyuchi Nash. Taura dingu tapera. Ari wewe mukadzi wacho. Ngauye. Kati. Akaona nguva yatifambe. Zvadaro asvike pakatama. Unonzani ndugu yako? Akaona nguva yatifambe iyi. Naona munhu akuchichoka pamusha wangu saka network yangu. Ari tibatsirewo. Wachiri wese here kana? Vari wese. Vari wese. Ngaroti nguva yatifambe inguva yakareba sei? Gore something. Na chakere kungo na bibi. You Kanyuchi. Hali kuroda ng'ombe 3 nembudzi 2 $2,000. Ndikumbira kuti ndange ndingatorumizira kuenda ikoko kuti ndiwazivise ndomamira ngazvaira ndezvekuti wakadzi zvichamani wese urikuwada kunzwa vakadzi avo vakauya vari 2 panguva imwe chete saka ndiritorwisa kuti ndigadzise nyaya dzacho dzese dziite ndendeko kuna tezva wari 2 wari wana weuye kwete wakamitiza vakadzi 2 nguva imwe chete saka ngatirogara nawo wese iyo wadare ika mambo mungu kunyangu wakatizirwa nawo wese zvawakadzi wangu ndokuratidza kuti ndouratidza ukuru hwacho asi pfuma inodiwa. Saka tezvara watu vanoda mombe 3 nembudzi 3 dzemasungiro dzinoita 3 hadziiti mbirirwa panoita 3 ani ndiye mwana wako wekutanga ndowechituru naiye uyu here kuti umwe wakaita nomwe saka ndizvo mbudzi 2 saka ndo zviri kudiwa natezvara saka unoti chii? Iwe unonzani? Right, unobvisa rini? Kana unobvisa sei? Nekuti vari kuti even matsvakira ekuno hauna kumbobvisa. Rodi kwari kuenda kuya kwatezvara ndirimo ndaingunzira kuti ndinosvika kumuna Agasti ndosvika kwatezvara muna Agasti uri vanobvisa chii? ndaida unobvisako ndovazivisa kuti ndine munhu wenyu nekubva ndambobvisa pashoma pandienda wanayo. Unobvisa chii chacho? Singaziva hangu kuti ikoko kwacho vanotangana kuti tibvise mari yakawanda sei. Ndaida kubvisa mari. Mambo semamira zvakaita kudai panodiwa mbudzi 2 sezvanotaurwa pakudiwa mombe 2 ichitadura ichapinda zvakadai izvi zvema1000 izvo ngezvedare hazvichapindi taida kuti ndimutse kuna baba kuti pamombe dzenyu 3 dzimataura apa dzakamira sei? Mombe panebe tuti ya baba umai nedanga danga chairo chairo chitatu yacho. Tochienda kumukwasha. Mukwasha wangu wakasununguka fani kutaura kwaita pakutanga kuti ndida kuenda kwatezvara. Ndokwatezvara kuya kuchaendekise madiro ako manje.
nekuti apa wakuenda uri pasi pebepa rine zvanyorwapo zvataurika kuti mbudzi 2 nemombe dzakaiira sei wakutoenda uri uine amburera yezvakanyorwa mupepa nekuti nyaya yako yasvika muofisi mamama hauchati ndida kundenda matsvakira inondoziona kuti maposta acho akamira sei wakutoenda uchatotaurwa ndare kuti zvounofanira kuenda nazvinge zviri zviposipirira tachina kubva musi wakati kusvika musi wakati upasi pakujengera ipapo saka izvezvi tiri muna June, July, August woendesa mombe 1 watezvara nembudzi 2 dzekundoti tezvara ndine mwana wenyu ndakubvisawo roora iro kuti wasununguke tezvara wako tozokupa muna December wozoendesa imwe mombe. Gore rinouya muna June woendesa imwe mombe 3. Then muna December wakubvisa 500. Muna June 500. December 500. Muna June 500. Kandi kuti urore mukadzi wako tsangamira mati mombe 1 nembudzi 2 rini muna kupira kwa August 30. Kupanzwisa then imwe mombe wozoendesa muna December yepiri, ye3 oendesa muna June mombe dzake anenge adi apedza ochiita ma 6 months achibvisa ma 500 ndo irora raari kundobvisa kuna tezvara wake, rora rako unenge wapedza. Tanzwisa andi unoshanda anogara chingondituka hausi mukadzi wangu uchitsvaga murume wako saka iye ngabva ajingisa kuti achiri undide here kana kuti kozi ndo zvaagara zviri kutaura hanzi uri undida here wangu mukadzi ndo mukadzi anoda mukadzi wake but ngaachindobvisa akabvisa manje pfuma iyoyo manje anenge akuziva kuti paenda chipfuma yangu apa. Imi kana asina kubvisa zvinhu izvozvo zvekutanga musi wa 30 August munozoya musi wa 5 muchitaura kudare dare rinenge rakuzosimuka kundotora zvinhu zvese ka1 kumba kwake. Unogara kupi? Chwani. Unogara nemaperedzi? Handi mombe dziripo? Mombe kuri. Hapana, hakuna mombe. Zamai wako ikawa mbaba? pane dziri kwatizosiridzao dzinouya dzichitorwa idzo dzamai kana kuti dzababa. Saka chindosenza uchiziva kuti une rora rauri rakubvisa. Saka ngatisimukei. Ndikumbira kuti kwandinoshanda mari yandowana inyatsokwana kuti muna August mamataura vekutanga Unokwanisa chii muna August takuti mombe 350 uchina June, July, August 3 months
months haisviki kuti inokwanisa mbudzi mbiri. Saka August woendesa mbudzi mbiri, then tongomuvha December oendesa mombe. Chini oendesa mombe. Ochingomuvhayo heyo. July, August, October, oendesa mombe na December 2024. Saka unza mbudzi musi wa 30 mbiri dzemasungiro. Imuva maya kudari roenda rondotora zvinhu kumba kwake zvese. Simukatedza. Laura imagara. Ndingangoti musi wandakati chimhara nyaya handisi kuziva kuti baba ndiwanozvitaura here kana kuti inini ndinotozvitaura. Muda chimakosti. Imari. Ndingangoti pamwe chete inosvika $90 nekuti mwana uyo panenge akarwara ndobva andifona kuti mama mwana kuno kwadini aiwa toda makosi edare chete makasenza masamoni mari pokutanga ndakaya ndega kwenda ndokudzoka $10 asi kayatiri vairi Mari. kwenda ndokudzoka $30. masamoni mari $40, which is $70. Saka unoendesa mbudzi mbiri ne$70. kozoya mwana akarwara ndobva ndatifonera baba wacho kuti waudze kuti mwana ari kurwara aendeswe kuchipatara. Anzi vakapindura shoko rokuti inini ndamusungwa asungwa saka inini handina eme yekuti ndibvise mari yekuti mwana ndasei arapwa. Uyu anosenza, murume wako anosenza kana asinga maintain mwana uenda kuMajor Street. Mupei kuma lawyer Zwala wanobatsira maloya madzimai kuti abatsirwe kuona maintenance nekuti isungiro yake yekuti aone kuti mwana wake ari kumuchengeta. Kana wazvara munhu, hurumende inotaura iyo kuti hauzvari chinhu chausingagoni kudii kuchengeta. Saka unoenda kuMajor Street Court ndo dare rinobvumirwa nehurumende kuti ripe maintenance. Handito azvinzwa. Kana asiri kuchengeta mwana wako enda kuMajor Street Court so that every month unenge uchipuhwa mari inotaurwa neMajor Street Court inokodzera pasalary pake kuti anga achimaintaina mwana wake. Vanokutaurira kumaofisi eZwala handi ari pachipatara paMajor Street pane ofisi yavo. Izvozvizvi uchisimuka panapa endai naye kuofisi mobva mamutaurira. Unosenza kupi? Anosenza kuMabvazuva shopping center. Saka anenge achitobvisirwa mari yake pamari yaanotambira. Handiti chisimuka